ino nonsense kukhuluma athi inyaya yekanadiki msele kutamba naye atiti kuzoona iye kwabusha kuti wana adiki kwani kunakutoro takustemba authority kunakutoro ende munosanya mombe zeni 6 amai nembudzi yedu aina kunegotiata muda kuzwa kunegotiata savhawa ende musaina apana chichemo chichemo nditoda mwana wenyaya nekujeri sandoda kuzonza mwana wenyaya ari kuti kana ndisakumuona ndakutoramira kusero tikamira maposa kukuza kune mwana wenyu ndosaka mauya ino saka ndisainirei kugara fundo kukuza mwana wenyaya kuti upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko ndakadzwa mwana wangu ndakamuteera kumba kwawo ndakanomutora izvozvo ndinaye kumba ari kuenda kuchikoro vana vavo here mwana wavo mwana wavo akanyengedzwa mwana wavo unonyanya makore mangai 16 years nyaya nyakaenda tunisosvaove munaitsamba yacho apechiverei mwanangu pari zvino haapo anokwanisa kuya kudari saka indinda yakunomirira mwana ndima auya kuzokumirira mwana mwana haapo teererai zvotaura mai asikata aizi ini mwana wangu haana kukunda inini ndinda vazomirira chi mwana ndizvo zvonga mai saka ndimi mwana wenyu nhasi handitika chitudzai chii chakaitika mukomana ane 20 chii chakaitika chii chakaitika mukomana akafimba mwana wababa anonzi ratika yechiuji ndarwenda ndobva wawirirana muna December ndobva watizisana kubva kudarwenda ndobva wauya kumba musi wa23 December ndobva wasvika kumba ndobva ndavatambira mwana wangu inini bva ati amai ndauya nemusikana ndatizisa mwana uyu kubva kudarwenda ati aho iye watizisa mwana uyu pana ani aziva kuti wauya nemwana uyu kuno kanzi hapana asi tangowirirana kuti ndiye naye kunoku saka ndatoya nemusikana uyu aho pandabvunzawo musikana une makore mangani zvanzi ndine 17 ndikusvika 18 2025 kati aho ndobva ndagamuchira muroora makagamuchira muroora ndikamugamuchira vaisirei mombe nembudzi yavo isina kumirira chi zita remwana ava vakagamuchira muroora ane 17 years handizvozvo iri pachena iyi toda kupa munhu leseni kamaenda kunzwa kungotaura kuti kwabusha hakuite ene hakuitewo zveshuku ava vakamira vakazvimirira vari kuti akatambira mui ndizvo zvokumama ndakamutambira muroora ka vaisire mombe nembudzi taurai nyaya tikuenda mberi amainga kuti vachimboasiyai makundirasisa gwara ande vamaita sei mushure mazvo takagara nenge 4 days vabereki vekumusikana ndobva vauya vavaita sei vauya vari tete vachiti ndatumwa kunotora mwana voudhani baba makakona ande takati mwana unotora mwana zvakanaka vanhu vawati zvoniita ndizvoni mwana anonoteswa pregnancy test nechirwere ndobva taenda ndobva anoteswa waonekwa hana pamwe kasi mwana wenyu akanga akatora mukadzi ndizvo zvaangatora mukadzi kwamuri mukadzi chiverengai statement tsamba idzi musadzisiye vakomana vesocial welfare ndokuti zambe dziripo verengai statement yakanyorwa kwakanzi referred by
brief circumstances of the child. Verengai, no gonna verengai, mama. Can't na mo gonna verengai. To be straight nation. The child is slowed and was sexually abused by friend. Boyfriend. May you please assist. Hapana unzi mwana akaroorwa kanzi sexually abused. Ndoti mubate mazwi yani. Atichada mazana achida kuramba vachiwesta nguva. Sexual abuse, that means it's a crime. Andizvo vaisire mombe dzawa 5. Mwana wenyu anonzani Desire. Isirai Desire uyu mombe dzake 5. Inononsense kuno atiri nyaya yevana adiki musati kutamba naye. Atiti kuzoona. Iye kwabush wotoona adiki kwani kuna kutorwa. Takustemba authority kuna kutorwa. Ende munosanga mombe zeni 6 amai nembudzi yedu. Aina kunegotiate. Muda kuzwa kunegotiate. Sava zvese. Ende musaina. Ndemo. Apata chichemo. Chichemo ndinoda mwana wenyu aende kujeri. Sandinoda kuzobvunza mwana wenyu ari kuti kana ndisakumuona ndakutora mira kusero. Tikamira maposa kukuza kuna mwana wenyu. Ndosaka mauya ino. Saka ndisainirei kugara fundo kubvunza mwana wenyu ari kuti. Vabereki, vana muri kuimbira zita kubudza pasasa 18 years. Tinongokurovai baba naamai akaimbira nakapa bedroom. Mombe yake, budzi yake, mombe yake. Kwenye muri kudya mango sadza ipe. Mukudzidzirei ko mwaka usati wasvika. Chinhu chese chinoibva kunyebe. Hanzi kadzaibvisa dzodonhadzika kunyeba. Ine muda kuita vakutana zadza svika muda kuita sei. Bamugara pamwe. Ini Desire ndamuona ari panapa. Desire unobhadhara rini? Mataura megari ndosanda kubvunza kuti sekretari bata muromo wataura mai but ini ndakazvimirira mwana wangu. Andizvataura? Saka Desire Aripo. mobhadhara sei naye Desire? Dada kutokumbiro Nguva. Kune mombe ngani kumusha? handina. Hamuna. Munorarama nei? Handinongoitawo zvekutengesa. Mukumbira nguva. Desire kumbira nguva. Pedani. Kumbirawo naka. Iwo newe Desire. Womwe mufungo ngari nguva yakaita sei? Nguva tikupai. Kuda nguva yakaita sei? Mukuda mwedzi munganifanira chifima mamai. Mukuti ukumbire mwedzi yakati mazuva akati. Maawazi yakati. Apa mukamboitawo zve7 months. 7 months. Vapei 3 months kutanga. Vachibhadhara mombe 3. Chichemo chenyu achiti mombe dzawandisa kuti wadzikisirwa. Ndikuzviziva. But mai ndakakupaidza munogona kubhadhara. Pachine mhosva here. Kukanganisa mumambo wangu vana vanokanganisa. Ko imi hamuna kukanganisa here. Munonza namai. Inini? Ndonzi Lauren Jackson. Jackson chadzoka pamhosva yako. Kaenda kuti mombe imwe chete nembudzi. Chibotaura takuchajai. Ani makatambira muroora. Takunyora matosaina dzese. Amai. Ndakakutambira. Mai wakutsvaga mubereki. Mubereki Ava. Achiuchi. Ndio vakaudza kuti achiuchi. Mwana wenyu atizira kuno ina ndakupaimba. Dai nhasi timota neyani yaDesire. Kasi lesson kamasvika kuna mambo muta uku kumambano utsi. Zvoshuwa ndinawo. Ndosaka ndakanyangarawo kuti. Inyaya kuti zvimwe tinesingazivi. Zvimwe musingazivi. Maziya nokuti mutemo wenyika hauchinji. Ndio unokuimplementwa namama. Nokuchengetedza nharaunda yake. Handizvozvo. Chivaisire mombe dzavo 4 amai ava. Yacho 5 nembudzi yayo. Musazozvitama. Manzo Jackson. Musazozvita. Mombe hatibvise. Mombe dziri 3 pokutanga zvinouya. Pa3 dziri kuya mukuru.
tonde dzenyini yeda tinoshandisa chisu chedu chimina kudya mwana asati adondora mosva nyepe chetoida kuno satiri kukupai 4 hata kuti dyai nini hamusiri makanganisirwa kai ndimakanganisirwa here mwana wechikoro akanganisirwa saka pane mombe yake kumudzorera kuchikoro ipapo kuti mwana aedzokere kupi kuchikoro handizvo zvimakamudzorera kuchikoro saka mombe yacho muchengoiona pa ipapo momwe mazopa mwana kuti mombe yokanganisirwa kwako aiono achengeti kuti kumupa bhuru mpokadziwa mudziwandi handizvozvo saka ndinotenderawo bvunzai kana kutaurawo zvandienchi ndingada kutenderana inini takambenge pakati apa nevabereki vemusikana wakambenge watumira meseji yekuti ose musina kuya kunokumbira regero pane zvakaitika makumbira ndobva aifambisa mashoko anga ari mumwe shamwari yadzisai takazama kuda kuvati tikukumbira kuti mumbotipo nguva yekutsvaga tiri kuuya ikoko kudarweni tatisati nokuti zvakatoitika january saka mamaka tatisati titeererai mamaka kuti january kachisita kupai 3 months handizvozve chingounganidzirai maunganidzira kamuchaita nokuti wakada kuti mukumbire regero wangasingadai muromo wenyama paida kutaura kuti munofana kubhadhara madamages ndo atanga kubhadharisai munodaro nyaya kana ine polisi hatiimire inini mangu ndabata asi ndikuudza kuti dare rine parabata ndo parabata zvinozoenda kumberi hazvizvedu isina kubatai zvanhasi tapedza amai tokutarisai mazuva anoteera after 3 months time muchiva nemutongo vaise 250 pamwe vaindozva maita 250 pamwe maita basa amai avo